Kachita doroboni ngopfeza dorobo hai Kuti unoona vadina natiwa. efana ndiri doroboni ndasvika nechiitisa doroboni kuti izvo zvinongotisa zvimwe in the podcast we blind bro blind but faranda high table Tingafara kana ndikudoro. high table faranda bro touch my blood bro zvino veiwe Advocate mwane. zvino veiwe arali na invite Nema na Brian aweti na rai tani vela na podcast ngeno usina zvibodo ndingoita zvone na mini gaily zvifuna sono Just stand the booty. Right yabo. Just stand the booty. ungamini ngora unaona khoba unaona chitu Rinonga uziyamba kaya ndozipost. okay zvine pfari veiwe rini mudza kufunga vudi ke yati these two guys now inviter una maipfi mamwe anani foni vabudze one no invite zvavudi nevarengere zvinona kwavarengera zvone vazounwa arari vakounwa na zviliwa zvinova kuzoula mara una maipfi anani singavabudza one nakudzawo muna na main girl uri feel at home anonya wonimazi nonya nakubudza uri feel at home andana kufirichi kwami kusina chitu kuvhorosi kwami kwamwedzi wote kofera